mangwanani wa Clinton boy musha zini ndi kulida utaurire ngesha yako uri mwana wangu amarara uda marare ndikwada aiwa marara ndiraswa kapuwe munhu ndikwada ndakuzvisa mumba mangu aiwa kumba kwenyu kwakarongeka nai muri mene kumba kwenyu tautaura nyaya yekuti ndiri kuzvida izvi uda kutakura nemarara kuti zitese ndakuzoisa mumba hazvibudeka unodzingwa namai yako padeni ameno kwabata mapepa kamapepa aiwa apa ndachiitira zvatachiti zvandafambira panapa zvine profit abangu ndichachitora chinhu ichochi saka ivo pamapepa wakabata apa unonyoresa kuti une degree here ine degree kana chitava ne degree in biological degree in biological and economics ini newe tiri vanhu vanofema ndo zvinoona biology the study of living things ndikumbira kumboenda kutoileta chimbomira kani chinhu chayo chichitora chiisa mumba mangu tapedza tinoda kutedza hwaro hwehurumende wekuti zuva kana richipisa mumaminda umu ngatitorei ngatirimei ivhu kana ukapota uchidirako mvura muvhu zvakanaka zvinodiwa navazambezambi zvakare patiri panapa hatina zviri kutinetsa asi hazvishayikwe kana tichida tozoita zvakare nyika dzedu dzatiri ndedzekuafrica zvatiri kuafrica tinokurudzira vanhu kuti vagare wane kana mvura yekumwa kana mvura parutivi pavo kuti vati vasaite matambudziko nenyekuzogona kufenta kana kuita hatataki but Gweja ndikumbira kubvunza why iwe uchingobuda musaga pesi ndabuda musaga pokuda se ameno zvauri unongotaura hanzi unongobuda maofside chinge chiitika unongochikwada buka inini handinoza kuti inini apa dzakakwana here zinoita zvakakwana nei foni yako ndinayo apa chimwe chandinacho inini program yekuenda kubhura negalaxy football club usazonanye panga ndakaifa no handa kuifa chimwe chandakamboona ifirimu yekulebanon nemaamericans but iwe kuzera ichipfuura futi endoziva nemufesi wangu wekubhutna akati inora 400 but uzere kuti kutaura wakutoita kutokwada buka uzere ndionototsva iwe neni ndiana notsva kona kwangu iwewe sewati ninotachekumwa muminga aya chekunwa kana ndongonongozvitengera kai izvizvi kana uchitodawo nditenga but azviro kuti mundachakuti imba yaisi yako ko ataura kuti ndiyangu ndiani ndindakutokutaura andikona kuti kubuda musaga ndiri kukuudza zvekuita ndokukwada buka kwacho kusi saka kukwada buka kuita sei kukwada buka kubuda musagi ongona ndichibva paneri patiri kutora vhidhiyo tiri pano ndakamirira hurumende indoshanda muministry of lands but why uchingofarira ngotora zvehurumende pese nenyaya yekuti uri mwana pamusangano hauna mari foni uchaidzorera kuna minox haisi yakui ni cash izvo zvandina indiri pamunini wako next door yako chairman wenyema youth yes apa unombotipa reason yakasimba yekuti wai uchitira zvehurumende hapana zvavataura nyazvotipa hurumende ino Zimbabwe ndo inokondora zvinhu zvese iwe hauna mari kudarika hurumende kweiwewe ini ndinayo iriko chimwe chandinacho indoshanda naminister anoita zvewater and fishery anogona kuziva kuti uzive kwamukwesi uzive kunzvi dhemu uzive osborn dhemu uzive lake chivero ese mafesi angu saka iwe utoti uri nomau iri papo ndotanzania hausi nomau chimwe chandisiri nomau ndechekuti handisandasumudza chinhu chandapiwa nabango chete ndoda kuchiisa kumba kwedu unongobuda mukelight every time hurumende ZANU-PF unongochitichiwa una nyaya beta uende endako enda usadzoke